Kanyika kedu kanonaka boys. Shona yonyogwa nechirungu pa Facebook. Gorimbo ndiye ari kurira kudarika ihurumende. Vamadungwe vachitogwa video kutenga na Jabob. Mimba yenyika yakazobvajuka tazorora tatanzwa. Zita remwana meno kana ririro randanzwa. Java asi kuda kungobvuma kupera izvezvi ari kuti DJ Shatireke akamutsara. Darafidza sunga chikwama mabhiriji ari kuda kukurova pena. Mutsvene gumi namaikoro magisi hamuna kuteerera JT achitidzoonetsa nyaya dzemari. Asi wakaresavo paya maikoro atingabvi zaka kuya Harare kuzorasa mari kaiwekwana. Makorokoto yala nomudziyo mutsva. Biwe zvalo wakatinyepera kuti wakachata tikanyarara. Chiremerera album dai rakangotaugwa kuti kana uri dofo usatierera nekuti hapana chako. Natione gafa vari kuda kutambira kunze kunge maorias. Ndimi munoti tusvaidza motipesvedzera asi kana zvashata hamutani kuti kanganwa mazimba imi. Maikiti matova kanganwa kaipapa. Yamuvhevhi yakazombopera seiko asi zvisinei. Chiuno chababa Harara asi vakuchiwanza here kunge chamuchiwanza. Rorina achiri kupisa here kana kuti dzangova nharo saru loveness uya uku America. King Soda King Solomon chimusoro chavo chiri kungooneka pose pose kunge airtime bad 5000 per dollar. Tinotenga dzakabvaruka mabvaru bvaru. Tinotenga dzakaboka maboki boki airtime bad date 1 nayo zvekare gonoria T iri timu ndoora usingashayi pese pese paunopinda. Platinum Prince achidhonza diziri mumagonyeti. Takazongomona atira bada shoyoyo vakomana vamudhinda muromo watsukira sechingwa chomudhindwa. Kanyika kedu kanonaka boys. Winza achitasva bhiza. Vamwe vachiti ari kudya noriva. Vamwe vachitiwo zimunda iri rakurisa Winza anga riri magaripedza. Shadhayawo akati ziya meno zvaari kugaya. I'm more gifted than God. Akaita maungira comment section ikabvira mabviravira anobvira moto. Zikala aida kuitwa mukarudzi chaizvo. Asi anodyira nevakafa kare. Takamboti kutamba tichadyirwa chikafu chose chenyika tikapinda zhara. Kanyika kedu kanonaka boys.